aiwa vakomana voya vachicriticize speech yakatogwa nemutungamiri wenyika vemasondamzo Mnangagwa, vachiona kuti aiwa vamwe vakomana aiwa vari kumirira chokwadi, aiwa vachiabusiwa kana vachiviolatiwa marights avo nevakomana vekumakotsi uko, vachiti aiwa zviri kutogwa nemutungamiri wenyika ari kutaura zvinhu zviri positive zvoita nyika yeprogress, pazviri kuitwa nevamwe vakomana kumakotsi uko zviri kudzikisira mutungamiri wenyika. Sambira mashoko amuda nyoko panapa, aiwa ndo panda kuti subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda paendo panapa pa-X endo pamuda nyoko pachinzi, while the president of Zimbabwe was delivering a State of the Nation address, Amos Chibaya was appearing in a magistrate court due to his statement that his country is not a Mnangagwa dynasty, which is seen by the state as incitement of violence. This is an example of how freedom of expression is suppressed. Vanhu vaposta picha remutungamiri wenyika achipa in address, vaposta Amos Chibaya ari captured ari musungwa. Panapa vakomana kuyataura nyaya inoratidza kwazvo vachiti aiwa vakomana kumakotsi panapa vari kuyasuppressa, vari kuuya vachiabusa marights evanhu vachiti aiwa Chibaya ane right yekutaura zvaanoda, zvekuexpressa mashoko anoda, but vakomana ava vari kuuya vekumakotsi vari kuuya vachibata mukomana uyu vouya vachimukepcha vachimuisa musungwa, kunyange zvake ane freedom, ane right yekuexpressa zvaanoda zvaanga achiona kuti aiwa kana pana panoda kugadzirisiwa ava vakomana munofanira kugadzirisa. Nokuda kwokuti Chibaya ari kumirira vana Jameson Timber achiti aiwa vakomana nevamwe mapolitical prisoners the regime inofanira kuvaburitsa. Mutungamiri wenyika afanira kuona kuti ava vakomana vezeta rapii nevakomana vekumakotsi uko zvavari kuita hazvina kunaka, just because they are just capturing vanhu vasina kana mhosva, vangoramba vachingova-detain vachiisa musungwa. Kutidza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pekukepchiwa kwatiri kuona kuitwa aiwa main aids aNelson Chamisa. Pinda comment section medu kutidza mafungiro enyu, musaona subscribe or like, and turn on the bell icon.